Pamusoroi, pamusoroi. Pamusoroi changamire kande nemakurukota avo. Inini chakaita kuti ndiuye kudare kwenyu kuno. Baba vaputa takavaona vachidziya moto wakagara pamachiya sezvatakaita izvi wakavesa moto pamberi pavo apo naadzimai vavo vawakudziya moto vakatarisana nemakuva ababa vangu okundibereka vakashaya 2001 Ndobva ndaona zvakadaro ndobva ndaudza hanzvadzi yangu anga asipo ndikati hanzvadzi uya uone zvani mashura andiri kuona kumakuva hanzvadzi yangu anga ari kumakomba kwatiri kuchera kumunda akauya akaona akati sisi zvinorevei zviri kuita munhu ndikati handizivo nekubatikana ndakafonera kansera ipapo abhedheni ndikati kansera ndozviri panapa zvatiri kuona zvikanzi aiwa ndichavatuma munhu Ndobva tati ah, sezvo kansela ati achatuma munhu kunotsiura vatanyarara. Papapera mazuva mairi vataona mwana wababa aputwa awesa moto pamuti uri pamakuva ababa wangu vakawesa midzi mudzi wemuti unobva pasi uchienda mudenga muti uyo wakatora mazuva mairi uchibvira zvichindidya moyo wangu pandazoti a ah, hanzvadzi izvi zvaenderera izvi regai ndiende kwani kwasabhuku vataenda kwasabhuku zvowamwe sabhuku zvomwe vati avaputa ndisabhuku handigoni kuvatonga mumwe sabhuku endai kuna kansera vatadzokera futi kwakansera bhedhemu tasvika kwakansera bhedhemu kansera bhedhemu vati i iyi nyaya yakura regai nditaure nachikotora na, na navaChikotora vanhu nekuti ndivo vari padhuze next village vataenda kwasabhuku Chikotora vataripota nyaya yedu vataenda zuva rekutanga vatatongwa ndobva sabhuku Chikotora ava vachiramba saizvozvi vawatuma makurukota avo kunoona vauya vaona zveshuwa pakadziwa moto nemoto uri kupiswa midzi uri pamakuva sabhuku Chikotora vawati iwe aputi vaona paine ndine mhosva maererano nekuvhunza nokwavaita baba amheno kuti mungatipe zvakazara here makumakuna yatiri kunzwa imi yamakaita kuenda kunodziya moto kumakuva evamwe vanhu tsamba gona sabhuku iri notenda tipe tsamba yendokutozoiverenga futi musomukasanangura Pamusoro pemakorero, inini ava muvakidzani wangu munext door vachakabvu vamwe vakashaya ndovakauya muyadhi mangu vakati mune churu vakati tikukumbirawo churu paitikiwa nhamo panext kuti tiisewo hama dzedu apa ini ndikati aiwa munesa seko hama dzenyu mustendi mangu Abva taa ukoko kuchimwe churu chakaisiwa vana saka ava ndibaba ndibaba Alright, eh, Sabhuku. Makuva aya aripo here pachuru apa? Eh, makuva aya aripo pachuru. Mustand menyu muyo muyo. Mustand mangu muyo. Yarimo. Yarimo. Eh, imimi muri kunzi maidziya makabatidzawo moto pamakuva kuyo kuyo. Eh, moto uyu shuwa maiudziya here? Inini handi- Makaubatidza here? Inini handina ndozvandiri Aiwa, kuramba. imimi hamuna kuudziya alright. Hatatoda kutanga tanzwa pamoto. Moto uyu wakabatidzwa here? Moto zveshuwa moto Pamakuva paya paya. wakabatidziwa. Miti yacho yepamakuva yakatsva here? Muti wakatsva imudzi. Mudzi. Aiwa. Tati moto uyu wakatsva here muti? Eh, Wakatsva mudzi wakatsva. Eh, eh. Ndozvakagumbura kuti ko muti uri pamakuva ehama dzedu hazvina basa kuti zviri mustendi mani asi chinozongoera ndechekuti zvavakaona uchidzii pachitsva moto uchipiswa muti uri paguva romunhu iyeyo hazvifadzi mapanzwa Ende akabatidza moto, kubatidza moto pamakuva. Makuva ane distance yakadii kubva pamba penyu? Because angaisirwe pamusuwo pekicheni ka. Hapane zvakaita kumba kwanorara inini panogona kuita 50 meters. 50 meters. 50 meters. 50 meters. Pano kumugamu uko. Eh, panapa ndiko kuimba. Oenda kutera ikoko ikoko. Inini mama changamire wangu handisiri ndakabatidza. Ndiani? Handisiri ndakabatidza. Okay, ini ndinoda kuti muri sabhuku kai. Eh. Imimi kana imi makaona moto wakabatidzwa muri sabhuku. Zvisingatenderwe nomutemo kuti even kana munhu akatema muti paguva romunhu imhosva. Handiti ka? Imimi makadii kutsiura vanhu ivavo muri sabhuku kuti kwamapesera moto apo hapasi ndipo. Pamusoro changamire. Inini moto kana wekutanga ndakuona vari kutaura. Inini moto Ndofunga kumahwani kumasikati waumwewo musi pari kutauriwawo pakutaura kuti vakazoona mwana wangu achidziya mwana wangu ndakaya kuti ah, uku kuri kufungaira moto handina kuzviisawo munei ndikati a ah, ngaudzimiwe ngaudzimiwe moto kupi uko pandazoenda amai vakaona vamukatorawo semawitness kuti vaone pamoto uchidziwa vari ndakati tari pamba tiri padhuze nepadhuze tiri pamba pedu unenge uchitoona vanhu vese vari kudziya moto munomu ndine muroora wangu ndine hanzvadzi yangu ndine mwana wehanzvadzi right imimi baba toda kuti tirerutsirane muri sabhuku here eh, wamboona umwe sabhuku apa angachinzi hatidi kuti tiswere kutendereza kuti ndirewo uri sabhuku eh, moto wakabatidzwa nani inini moto handina kubatidza changa andati imi mamusiri makubatidza moto akabatidza moto ndiani Mustendi menyu mwimi. Inini wandikufungidzira ivavava vanochera makomba padhuze nekokwaita zvemaini ndikati a pamwe vanhu vaidziyawo mashanga nokuti tinorima vanhu ava vaidzi vane moto wakabatidziwa vakabatidziwa mashanga Abede munovaziva hamuna kumboyananiswa here nenyaya yekuinzwa kuti yasvika kwabhedhero Vakanzi mukuru wemasabhuku. Tikangosvika kwachikotora changa. Pachikotora ndati mukuru wemasabhuku akasvika chikotora asi mukuru wemasabhuku ndati bhedhemu ndiye mukuru wemasabhuku mukuru wemasabhuku chikotora nenge bhedhemu paakaenda ikoko makanzwa kuti kudii Sakare Disco PO Box 23 Mount Darwin 2403 2025 ndokufunganyorwa tsamba 2408 kuna Changamire ndokumbirawo kuti muenzanise Kuna Changamire, ndokumbirawo kuti muenzanise gakava pakati pevanhu vanoti Tracy Tokoti naRichard Aputu. Mumhan'ari anova Tracy Tokoti anoti akaona Richard Aputu achidziya moto pedyo nemakuva e, kekutanga. Kechipiri akazoona moto wakabatidzwa pamuti uri pamusoro pemakuva e, evabereki evabereki vangu va, moto uyu wakaita mazuva maviri uchipisa mudzi wepamuti uri pamakuva muruko makurukota avo sabhuku Chikotora akaenda panzvimbo kunoona zvakaitika ndizvo zvakapa kuti vatongi vasarudze kuti VaRichard Amutu ndivo vakapisa moto uyo pamakuva nyangwe zvavo vachipokana nazvo zvikonzero 1 e, churu chine makuva chiri pedyo nedzimba dzavo 2 e, mashanga akapiswa ndivo vakarima 3 ivo nevekwatokoti havawirirani Ndatenda nekutibatsira padambudziko iro. Secretary M eh, Kamhai nenhamba dzefoni, Sabhuku B Chikotora nenhamba dzefoni. Tsamba ichipera. Inini ndandinomubvunzo nemi mainzwa tsamba right zvisinei hatinei nayo imimi muri sabhuku right Moto wakaita 2 days uchibvira uchipisa zvawo nemudzi wamusina kukuhwa imimi ndizvo makauona here moto ndozvandiri kubvunza inini ndinotaura kuti moto handina kuona ini ndakazonzwa nemwana kuti uko baba Muchitaura apa tinenge tichikumaka. Zvamati orit imimi hamuna kuona makazonzwa nemwana kuti uku kuri kuita moto kwaainongedzera kuti uku kuri kuita moto hamuna kukuona here kuti ari kunongedzera uku Aiwa ndakangoti haa kumunda ah, ah. Makati ngaudzimiwe. Handiti mati mwakanzwa nemwana here? Ndikubva mati ngaudzimiwe. Ainongedzera makatarisa. Eh? Ndokwavari kubvunza kuti pamukaona achinongedzera kuti uko kwaita moto makaita sei? Hai, ndakangoti ngaudzime, ngaudzime kuti ndikangogara. Zvakanakai, ndokuchibva matoona imimi kuti ava zvavarwadza, handiti? Zvisinei, endewo imimi munozvibvumira here kuti muti wopamakuva utemewe? Munobvumira here kuti muti wopamakuva pakuhwe moto? Ndiwo moto uri kutaurwa neava nhasi. Imimi muri sabhuku, nderipi danho ramakazotorawo imimi? Ndoripi danho ramakazotora sasabhuku? Sasabhuku. Ende moto uri kunzi muyadhi menyu futi muno makuva yapi? Yeduwo futi yaripa. Tsamba iyo. Yeduwo futi yaripa. Right, imimi maona moto, action iripi yamakatorawo sasabhuku? Makuva chichaitika kuti moto ubve pamakuva apo, nokuti moto uri kunzi 2 days wokutanga wakatogotewa, handitika? Kechipiri ndopawakabvisa mudzi. Pamusoro changu, inini ndogara kuzve 50 meters kwakatsva moto kwacho kuno, ndikwakavakira mwana nevaroora. Inandi kashoma kuendangoti moto ngaudzima, ndozvandikangotaura. Baba changamire, vabvunza mubvunzo wokuti ndiani akakuhwa moto. Manzwa achidaro, handiti ka? Imimi kunogarwa novaroora nomwana wenyu kai, handiti ka? Vana venyu ka, zvaitika pamusha penyu ndozvarwadza avo amai avo. Ini ndaifungidzira sasabhuku kupeta muramba uchimunyoro kwakanaka. Chokwadi sho moto wakaningira kana vari vana ka, vana vakaita sei, nokuti vakuda kuyananiswa namambo pakati penyu novana, anoraka, nokuti ava kana vakaonaka vakaona sokunge pasina kuitwa musikanzi vanova nokubatidza moto, asi kuti pano zvazvakaitirwa kuti munhu obatidza kumakuva ani, asi munhu anokuti akadonai ndimambo manje imi musingakakavari, nokuti moto uri munda mani, muyadhi mani menyu. Saka zvinoda kungopeta muramba womuyo kuti chokwadi sho changamireka chiwa moto wakaita se, kana kuti vana vangu vakabatidza, nokuti ndo vari payadhi ipapo ka, zvinhu zvikuite kutambanuka. Ende mufunge baba. Anoona nokuti pachivanhu chedu isisu hakuna munhu anotema, even kana kumakuva. Kana chiti kumakuva ka, even makuva anenge ari icho kukokako, wakatema area yokuno kwekumakuva haibvumidzwi. Kuenda kutema muti paguva pacho ka hazvibvumidzwi. Imi kuwanikwa imimi muri paguva pasina function irikiro, kana nyembe musina, kana sahwira makamira paguva, kana rora bhuru wenyu, imhosva. Anoona nhasi imimi manje ka, mungazvirambe sei imi muchinzi imimi makuva eredhi menyu ndo makatooneka moto uchibvira, pakatodziwa nokuita mutanzi kudziya moto, kwozotowanika futi muti wotopaguva pacho ka, ndobva wototsva futi, asi mumuyadhi mani menyu? Ndosaka tsamba yati isusu ka kugara misi tongoti imimi ndimi makaita zvinhu zvipi izvozvo. Imimi kana madaro sasabhuku maifanira kuita research kunyatsoona kuti ko moto iwoyo ndiani chaicho akambopisa kuvhedhi nogona kutokanidza vanhu. Ndizive kuti munhu abatidza moto apa ndiani. Vamwe vanogona kukachipupura kuti a nhengi ndakabatidza moto, asi hamuna kuda kuzviita. Pamusoro itembo, sabhuku, mune act, Traditional Leaders Act. Rimwe basa renyu nderokuchengetedza mashrines, manzwa? Nzvimbo dzinokosha dzatinochengetera vashakabvu. Mukaenda kuact yenyu yeTraditional Leaders Act, basa renyu ndoro uphold, kusimudzira tsika nemagariro edu vaShona. Ndambozvitaura muno. Mukaenda imomo mukadzika nayo act iyoyo, inokutaurirai kuti ndorimwe remabasa enyu. Marinda edu anokosha, just like Heroes Acre. Pamusoro paizvozvo changamire, ava baba ava kava taiona kuti zviri kutaurwa nachangamire ava vaingopeta muramba uchiri munyoro, nokuti isusu pavanenge vachitaura ka tinenge tichibata apo neapo neapo, tozovarega vachienda zvavo. Pavatanga kutaura baba ava vati Vakatokumbira muyadhi mangu. Mazinzwawo mese. Kana kudaro Handiti. tingaende kurefu. Nhai varume, makakwidza mwana womukuwasha paguva musina kukumbira vabereki vavo chii? Andinoona kana kuti muone kuti zvoita mhosva yechinhu chinonzi guva. Akudzidza hakuperi. Kuchakwareni. Anoona ka. But imuri vanhu vakuru ndafunga kuti zvese zvishona ese maifanira kunge muchiita se Ngauye musi wa 14. muchiiziva. Saka nyaya iripo mai ndeyekuti imimika mhosva iripo nokuti ava ka zvakavarwadza. Handiti ka. Saka imimi munouya musi wa 14. Moda kuti changamire vari kupa mutongo wekuti kudii pamusoro pamwe anokuregererai sevanhu vakadzipa vangada kuziva kuti dzimwe dzenguva pamwe imimi munenge muno mushonga wamunenge muinawo imi wamunobatidzira kumakuva kuti imimi muite zvamunenge muite pamusha penyu. Ndozviri dzani dzemakuva. Saka kuva kuti vamwe vanozviita zvevanhu vanenge vari mushonga shuwa zvinoitwa kuenda kudziya makuva yevamwe chi yevamwe vanhu. Saka kuva kuti achakutanga nendima kuti chokwadi shuwa hachisi chokwadi here kana ndechokwadi. Isi tichibasa kukunurewo sasabhuku kuti sabhuku tinokununura isei panyaya yekuti yamukupomerwa ipi iyi inoimuya dhimeni. Anzwa? Asi chakanaka chete sabhuku ngopeta muramba uri munyoro. Chokwadi shuwa zvakaitika shuwa muto ndakaona muyadhi mangu. But inini pamwe handisi ndinakabatsa nekuti ndika hapana akakakuonai. Asi moto uwo waitodziiwa nokupamba pano futi. Nokupamba penyu. Tosangana nawo musi wa 14. Changamire wangu, inini kandabata maoko iye zvino namachi izvozvo vakaenda kubhindura kurenzi vakauya ateta vachiti vada kuvakawo pamberi pangu renzi ya.